Makadiko muri yeZimbabwe sichandoitwa evidence chera. Queen of gossip, aka Queen of analyzing. So turikutaura nyaya iri kuitika yezinophobia iri kuitika kuSouth Africa. Ndofunga makazviona kuti kuDurban, Cape Town, even kuJoburg, kumaplaces akasiyana siyana zviri kusanganiwa nazvo. Vamwe vari kutosvika pamasituations ekuti vakubhadhara marenti, malandlord ari kuramba renti, votaura kuti hatichade maforeigners padzimba dzedu because vari kutya kuenda pamahwani nevamwe vavo naika. So inini ndinomboita zvemusic ndichiunza maartist muno muSouth Africa. So I think it's a right time yekuti maartist, I think even kuZimbabwe kwanga muri, pamwe amuna because sometimes munoitira tozviziva kuti hapasi pese pamunoitira mashows mari dzakawanda. But mapromota ari kuZimbabwe munoziva zvekutaura maititi, ngatimbomira kuti takavenga maititi vamira nemaZimbabweans. MaZimbabweans, masisters edu, mafanzi enyu imimi mamusician, imimi macelebrity, ndo ari pamahwani. Pamunobva muchitaura kuti South Africa tiri kuuya, tichauya kuDurban, tichauya kuCape Town, ndiwo mafanzi enyu iwayo. Muri kunzwa? Ama kutaura kuti uyai kumba, itai so, muchituka muchidaro. Muri kunzwisisa? Ndiwo ivava vari pamahwani. Muri kunzwa? So pane nyaya yangu ndepekuti ndofunga makaona mamwe masituations atakasangana nayo kuti vasikachadi vaneta nesu paground ranga tiri, ratisina chikafu chatiri kupuwa, ratisiri kana kudiri kuti tiri kuchengetana pachedu maZimbabweans. Vakauya vakati vatipa mabhazi, tanzi tapiwa mabhazi kudaro, vakati marori, mabhegi enyu endai, ari kuteera nechine mamwe marori. Guess what? Vanhu vakatakurwa vakaendwa. Vasvika kwakauya mota yemabhini ikatakura mabhegi ese evanhu, hembe dzese dzevanhu, kuchema kuri kuita vanhu. Vamwe vakaitwa mahwani ekuti vakadzingwa vakaharaswa vasati vapuwa kana pei. Muri kunzwa? Vamwe furniture yavanga vakatenga, remember kuSouth Africa kushandira mari yekudya nechikafu. Ukatoona munhu atenga mudziyo anenge atoita layby, asungirira kuti atenge mudziyo iwoyo. Muri kunzwa? But imimi muri kuita majokes. MaSouth Africans vakabatana senyika. Makadzi akatomboposta akazodilita, anyora kuti abahambe, vanhu vakamutuka akadilita. Muri kunzwisisa? So at the moment semaZimbabweans takaona video rekumozambique uko, maSouth Africans vaendako vakanzi endai kunyika kwenyu, vakanzi tiri kuholiday, endai kuholiday kunyika kwenyu. Muri kunzwa? Uyo anga achida kuenda kuGhana amiswa. Sika isusu kuZimbabwe unowirana namakadzi, zvinobenefita iwewe kwete isu senyika. Uri kunzwa? Iwo wega ndiwo unobenefita pakutamba namakadzi. Uri kunzwisisa? Sika iwo makadzi kuti iwo, why can't you read the room? Uri kunzwa? Nesho I'm so disappointed nemipromoter chippers. Makatanga kudhara, tanga taka expect a lot. Mukutaura kuti yakamarketwa 2 months before. Iyi yakanzi 30 vanhu ngavaende, haina kutanga nhasi, yatova ne 2 months futi ichiadvertiswa. Saka iwo kana wanga wakaronga muchato kana tongone party, panext door pako pakafa munhu, it means iwo uri kukontinue kuita party yako, uri kukontinue nekuti wakagara wakaironga. Ndosaka pachinzi panopotispondwa kana kuti zvinomiswa. Muri kunzwisisa? Inguva yekuti mucheme nesu. Isu tanga takatasira kuti senyika, mapromota, maartist imimi mumbouya zvinhu zvekusikoromboti horaita muna chamokwasa batsira nacho, komadi kumboita kana show yemadhola kuZimbabwe. Moti show ino ndeyekuti tese maZimbabweans uyai tiridze, maartist tese muchinoridza one song mobatanidza madola $2 pohaiwa mabhazi ekuti angobatsira vana sisi venyu vana bhudhi venyu kuti pavanoburuka vapuhwe kana ka 5 kg kehupfu. Chamuri kuita, muri kukwanisa kuita maskits ekuseka, muri kukwanisa kuita mavideos muchisa masongs ekuti odzoka kumusha karembedza. Muri kunzwisisa? Muri kuita majokes nesu, but muri kukanganwa kuti zvakanaka kunoku kuSouth Africa. Maiuya tichidya nemi, tichikupa iwe ukamu, kwete nekuti takanakirwa, kwete nekuti upenyu hwedu hwakanaka, but taiti munotifadza imimi, instead yekuti mungoreturnawo favor, just a small favor. Small favor is sometimes we are not talking about. Moziya festival, I'm so disappointed. Unoziya festival kana ariwo mafungiro ako, pfungwa dzako kana dziri dzodzo unoshandisa. That's why at your age, nemakore ese awaita mbiri yako yekuti unomwa Viceroy every day, wongoine sofa riya rinenge ngikini inonzi chiye sofa bisautare yako ye ndo yango uinayo, uchimwa Viceroy every day, ukapemberera kesta sofa uchibvisa bizautare wake wewe. Kana dziri dzopfungwa dzawinadzo dzekuti uruda kufadza promota,
promota ngatimudzei chokwadi, mira nevana vezimbabwe. This is the time for you Zimbabweans, kwete kuti imimi munomira panapa muchiti umwe ari kuti mazimbabweans apaiti, umwe ari kutaura kuti as long ini ndiri kuita mari. Ko kumbofungirawo vana vezimbabwe, vana venyu titorei sevana venyu, vanhu vari kuno kuSouth Africa vatorei sevana venyu, semasisters enyu, sehanzvadzi dzenyu. Alright, vafungei kuti makambodya, especially maartist, makamboita mashows mukadya mari dzavo. Mapromoters, imimi mabig promoters, we expect a lot. Saka imimi alright maita mari kwamuka kune hondo because you have money, we just kwira ndege muenda samwe nemhuri yenyu. That's the same. Muri kunzwa tenge takabuda kuti timbonotsvagawo kurarama because zvezvichirwadza. Saka mukuona zvainyode osoka mwana kana ukamudira nempama unonomutambira, ukamudira mpama neruoko rwekuleft unonomutambira neruoko rwekuright. Ausvike kuti wakatambira mwana obva watiregerai anodonhera padombapo, unototi mwana ukamudira nempama nekuruoko rwekuleft unomutambira. Saka kana makuti mimi tiri kumhanyiswa kunoko, instead kuti muchititambirawo, alright, we are prodigal kids. Chamuri kugona ndechekutaura kuti abirwa mutaura kuti vanhu vabva kuSouth Africa. Makesis ekungobirwa ngavako anga hayi kuZimbabwe. Makesis ekunzi kuri kubatwa robhari angangova hayi kuZimbabwe. But right now muri kubuda muchiti tiri kubirwa kubvira pakauya vanhu vekuZimbabwe, tiri kubirwa maindrive kubvira pakauya vanhu vekuSouth Africa, indrive hatikaite mari, mapurisa kubvira pakaitwa pari kuitwa robha, vanhu vari kuurayiwa. Makesis esaya kana vanhu vaibatirwa raundi, vanhu vekuSouth Africa anga xenophobia yanga yatanga. Musadaro tiri vane veZimbabwe dzatanga tiri kuno kuSouth Africa. Vamwe tumaskitsi twamuri kuita twekuita majokes muchitipela chomi muchiekta muchizvitonge ngochani muchiekta muchidi. It's not even funny. It's not even funny. Munoza zvandodira life. Upenyu is just in upenyu hunongotena 2 seconds wakavarairwa. Upenyu hunongotena. Muri kunzwa maititi, please stop insulting maititi. This matter, it's not about Kate family, it's not about Snake family, it's about to stand. Muri kunzwisa timirirane sevana veZimbabwe, tidanane, kwete zvenyu zvokuti ndakavenga maititi. For this we are going to, let's support maititi because she's supporting Zimbabweans. Asi kusupporta kuti Kate family ari kusupporta. Tikadozvitasa maititi, she's covered, vari bhoo. Maititi kumba kwavo vari right, vane mumba mavo, vane chikafu, everything is fine kumba kwavo, but vari kufunga nezvemaZimbabweans. Then wokoitawo murora wedu Madam Boss, chief got a reason, vane everything kuside kwavo zviri right. Saka havanewo nevarombo, vanhu vakasiyana. Ende mune Lucky Madam Boss, zvinhu zvenyu zvinokuitirai. Mwari vakakusimudzewo kwavakakuisai, vakakuitai pamuri. Ndo sarudzo yenyu yamaitawo iyoyo. Hatisi kuda kutukana, ndo sarudzo yenyu yamaita iyoyo yekuti mutitsvinyirewo sevana veZimbabwe. But we love you, we support you Madam Boss. Takamira nemi ende musadisappointa. Please, there is a chance kuti muuye mumire nevamwe venyu. Muri kunzwisisa mafanzi enyu. Pane vamwe vanhu vari kuno kuSouth Africa, vanhu vari kuchema, pane mafanzi enyu imimi akaita kuti munzi Madam Boss anenge ari mafanzi. Pane mafanzi enyu vanomira nemi, vanorwa nemi day and night. Apa zviri nani kuti kana musina chekutaura murwadziwe, munyarare. Kana muchida uya anonzani makadzi wenyu we suppose kuti mungowirirana nekuseri, kwete kubva matiratidza kuti isusu we are okay kumba kwedu, imimi ndimi muri worried, ndimi mune nzara, saka inini makadzi we are fine because we are okay. It's not like that. Azvinzwa ro Madam Boss. Ipapo pagadzirise. We didn't expect that from you.